ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokunetsa mumastreets zvakadi kura nhema. What? Ndati what? Ini ndinototi gai ndite sei tonoti rungwanani runo chii chambonyatsokuita hapo pamastreets pachichichi since yanga a long time for me zvangu sandapinda mumastreets nemumaavenue dhuma nani ne-live stream yamunhu Prt Java vachiundura chikomana DjTowers. Saka ndakati chidhongo kudai because I am confused kuti what actually transpired kuti zvizenge zvisvika to that extent. Let me put a big disclaimer as usual. I am not so sure kuti yanga iri a planned or pre-planned skit here, but yaita went wrong. Ndo chekutanga. Nekuti vamwe vangu kuti masikiti vanozivana what ndo zvazvakuita vamwe vanhu. But now ndochifunga paya kuti but kana inge iri pre-planned vedwe munhu waMwari vangabva vanyanya kuundirowo DjTowers to that extent. DjTowers watukirwa mino yake, DjTowers watukirwa ganda rake kuzvibako rakaita kwese, DjTowers watukirwa mabhimbo ake, DjTowers watukirwa miromo yake, DjTowers ndasvika pakumuhwira tsitsi pekutanga ndamboti majokes panono Mwari Java ka ukuramba achinanaira munhu. In other words, on my side nditozoguma ndakaconfused kuti matambiro akadai nangu nanga ndingambomadi nekuti ndigosvodedzwa nyika yese itasere kudero. I can't do that. Kana uriwo umbinga wacho kuti mbinga ngaiita sei ngaitsvingire munhu indati papa handizozivi. Ndosaka ndasa disclaimer. But then ndochitasa zvangu kuside kwani DjTowers. I think DjTowers anga achitora everything as a joke to him, in as much as pamwe anga achikwanzirwa achinanairwa to that extent. Achitashua wapindwa deep. I liked his composure DjTowers yo. Nandimuziva sambomuona DjTowers. Ndongomuona achipfeka zvimini brief zvake nemanapkin nemapampers painternet. Which is his trade hanoita roro. Ndo mawanza anoita mari vatsvagira pamwe anoita mari iwayo. Asi tichibva ipapo haana hake kudaita sei kupindura kana kuwanza kudaita sei ndozvandangonotisa kuti ine zimachi ezi abvabvaurwa kudaro wangoramba achingoseka achidididi semunhu. Saka ndizazoti vamwe vakati DjTowers is clever. Anoziva kuti nyangwe akatukwa sei akaita sei mbinga haitukwi, mbinga inorespektiwa. Vanhu vangadaro mumacomments. Saka ndatosha kuti heshi kunyaya cheikwazi kana iri advert yekuti show iyi ichaitwa I don't know kuti advert yakaita seiyoyo ine chibenefit how. Nokuti akataura ndanda kumwira tsisi kuti imhosva here kunzi kushata vidwei. Saka vamwe vakati just leave it iwewe tichikomana DjTowers nekuti haungamugoni munhu waMwari Java. Saka asi zvaMwari chaizvo zvakatozototi azogara zvomene munhu waMwari Java kuti ashuwaka haamapinda deep mazonyanya kupinda deep zvokwadi zvokwadi aitasviwa kuti vanhu vanga vachinzi ndinotengesa huni ndandasei, which is good kupa munhu advice, but munhu waMwari kana asi mapinda munhu deep. Now I'm kind of thinking kuti maybe there is a reason why munhu waMwari Java vamupinda deep like that. Maybe pane zvakataurika zvimwe pamwe zvatisingazivi, or maybe uyo munhu chiona DjTowers kumwe akawanzira munhu waMwari Java zvakamubhowa saka ndofunga saka adi apindiwa deep nekuti kwakwa kunanzi iwe unongochiposta muzvimalive zvako chiti hana mari ningirikini mari yemukadzi zvikazodii ndikanzi iwewo malamukongo haasi ako unohaya unorenda unodii handiti. So angachibvunzawo izvo zvakati minu kubudiswa magirazi waya anopenya anodii hazvina kushata. Asi mawani ndo zvananga nangu yangu nazvo mukati mevhidhiyo yangu yemunhu waMwari Java naiyo chikomana DjTowers. Chingoti all the best kuna chikomana DjTowers. All the best. Handina ndizokuti best vanyoida here munhu waMwari Prt Passion Java nekuti yeah, it was too deep. There is something behind, but at the end of the day maybe is kid, let's say is kid, but kana iri skit haana handikura nema guys yo
skiti yakupindwa nemongo kudaro yakangooma. Like I always say this kuti pa-internet there are so many ways of killing a cat. Some people they thrive nekuti say nekungotukana-tukanawo pa-internet but vachiri mwana abaya life kwake uyo ubatira life kwake. Then sometimes ndingofunga kuti ijoke pamwe risiri joke. Then vamwe vanoita mastories ekuti say ekuti they create mastories pamwe asipo so that chichiramba chifamba chitenderera. Something like that can happen. Because the one vanofunga kuti aiwa no ini munhu akadai ndikosa kumita so zvinhu zvinoitika izvizvo but ndisingazivi manje kudirana ramunhu waMwari Java naiyeyu chikomana DjTowers kuti vari kuwirirana here kuseri uku kuti havasi kuwirirana kuti achievement yatagwa yonzi chinhu chamakakwanisa kuita kusanganisa obviously zvadagramba definitely naikira iyoyo kuti makamwa tii nembambaira nemukuru zvina kushata zvese zvakangonaka. Hatichazi kuti izvozvi vanhu shamwari dzaekera idzo dzichachikomana DjTowers dzazotomufonera here dzichimukonsola or else you never know. Because the internet is very funny. Pano humiliate kwa munhu kudaro. That's when many people kana kuti vanozviziva vari rich kana kuti vari influential kana kuti vanozvivanawo mari vaive they go there votanga kuti sei kubatsira munhu kungoda kuwatsira nekuti patozopinda murume akati shamwari paunouya kuno magirasi angatawa yatinawo hatina hedi malangongo asi tinokwanisa kuti sei kukupawo magirasi kungopindawo muLouis Vuitton nemumaguchi koko totenga kana kuti todi tokupawo just Mose ndisanja kuti just to piece off munhu shamwari magirasi atokupa ungada kuti magirasi wayo shamwari tokupa izvi asi award yekutuka ngaiende kune munhu waMwari Java. Vamwe vakati ayozve waMwari zvake vapinda munhu deep but pane munhu wani watoda kumuona mechi kuti vanoita sei amene kuti mamechi awo anobuda kuti habudi nekuti uyu yekera chikomana DjTowers anga kuti sei muchida kungohakira muchinyeba kuti munogara kugani ini like seriously speaking I don't even know kuti gani yacho iri marare kana kuti kublawa kana kuti kucheka kuti I have no idea ndio mapoints anga achuya nawo but ndonga pakwari mapoints aya pamwe ati zvabhuwa munhu waMwari Java kuti unontaurira izvo nekuda kwei ukataurwa zvokunzi kana uchiti mpinga tenga zvakati zvina kushata. Live stream yachoni nangwe wari ma6000 viewers achoni ekunzi ndabhita heli command akaita 5000 something my viewers ndasvita 6000 my viewers ndotozvitenda izvozvo kuti ndarira zvakurira Yesu arira tozvitenda asi kuwanzirwa to that extent kuti ukauyekera kunzi zvetsubvu kuti ukaonzekera mangasechi kuti munhu waMwari Java anganasa kugadzira zvituko zvese and he was ready to fire back. He was not even retreating or surrendering. Why I still don't know kuti chichi chasoitika chaizvo or chikuitika pakati pavo munhu waMwari DjTowers naye munhu waMwari anozanisira Prt Passion Java naDjTowers handizivi chakubata zvari pachikamu chinotevera.